Nana magadi zenyeme. Ndinofara ndatauro na baba Tawonga. Ndo Muteuro nawo. Alright. Ndikukufonerai nechitiko chakaitika kukuwadzana nezuro. Tina Gogo vari kuti vakauya kwamuri vachitsvaga munamato webatsiro kuburikidza nematambudziko avaisangana nawo pamba pavo. Vari kuti ivo mune munamato wamakavapa mukavati vachazvionera pamba pavo pakamuka paine mupurwa. Ndo zvaita kuti ndikufonere kuti ndinzwisise zvakaitika. Vanhu vakati wande handikuziva kuti ndeve kupi chaya. Vekukuwadzana. Kuwadzana. Vane mwana ane makore 4 vachirasa njere. Alright. Zvinogona kunge zvakaitika but handisi kunyatsoziva zvangu kuti ndevapi vacho chaivo but handisi kunyatsoziva kuti ndevapi but zvinogona kunge zvakaitika handizozivi zvangu kuti munhu akaitirwa munamato ivo vakangoitirwa munamato vakanzi pane zvamuchaona kana kuti ivo vakati chiivo. Gogo kutaura kwavo vari kuti hanzi vakauya kwamuri vaine dambudziko remwana anga ari kurwara nepfungwa muchibva mavavakira munamato mukati pane zvinhu zvavachaona vanopinda Roma. Vekukuwadzana. Mavarangarira. Ndofanira kuita varangarirawo. Inini ndinoitwa Fengwesere ndiri kukufonerai ndiri kuSly Media TV. Saka ndangoti ndikubvunzewo maererano nerubatsiro rwamakapa Gogo. Totangira ipapo pamunamato wamakavapa. Zvii zvamakaona mumweya zvakaita kuti muzosvika padanho rekuti regai ndikuvakire munamato mune zvinhu zvamuchaona kumba kwenyu. Gogo ava chinhu chakaitika ndechekuti ndofunga zvavakabatsirwa pamwe handii. Izvezvi zvinhu zviri panyama dzangu handizozivi kuti vakataurwa nzichiwo nezvavakataurirwa pamwe but chinhu chandorangarira zvangu ndechekungoti ivo vakataurwa matauriro avakaitwa vachinzi pane zvinhu zviri kunetsa zviri kukonzeresa matambudziko kuvana venyu nezviri kukonzeresa matambudziko pakati pekurarama kwamuri kuita sei kwamuri kuita handiti ndobva vangonzi rekaitike munamato chaita munamato kana pamba penyu paine zviri kuitika muchazviona zviri kukonzeresa matambudziko ndofunga ndo zvinhu zvakangoudzwa saka nezuva ranezuro pakawanika paine mupurwa waiva nezvuma handizive kana manga makaona mufananidzo wachona. Ndikaziva kuti ndizvo zvese here zvinhu zvakaonekwa ipapo zvingava zviri tingati zvombo zvemuvengi kana kuti pane zvimwe futi zvamuri kutarisira kuti zvichabatika pamba pavo. Ndikati izvo zvese ndenge ndanyepa ndikati hazvisiri ndenge ndanyepa because kuti ndizive kuti chii chakaonekwa chacho nemaitikiro azvakaita handina chandiri kuita sevo chandiri kuziva pazviri. Vakandifonera nezuro ndandiri kukaribha vakandifonera handakukwanisa kunzwanana navo nekuda kwenoyi saka nobva ndatozovavaudza ndikati kana makwanisa kuuya munouya China tosangana kumaso wechina toona kuti zvakamira sei. Saka ndomamirira zvakaita sei ndomamirira zvakaitawo. Asi setsanangudzo dzamakanga mavapa kuti vane zvinhu zvavachaona pachivanze pavo tingati zvakaonekwa izvozvo nezuro mupurwa nezvuma zvaiva pamba pavo ndizvo zvezvimwe zviri kukonzera matambudziko avari kusangana nawo. Chandisingade kunyepera ndechekuti nditi ndizvo ini ndisina kuudzwa kuti ndizvo nemweya kana kuti hazvisi ini ndisina kuudzwa kuti hazvisi. Handidi kutaura zvinhu zvekunyepa ndoda kutaura zvinhu zvandenge ndaudzwa zvinoita kuti zviite zvakaita sei zviite zvakanaka because handisati ndaziva kuti zvakamira sei kana kuti mamiriro azvakaita ndeapi but ndakaudzwa kuti kutambudzika kwanga kuchiita vana vavo kusabatawo chinhu chinooneka. Chinhu chakaitika ndechekuti murume wavo anofanira kunge anga aine mudzimu pamba pavo pane n'anga dzakatombouya dzikagadzirira magadziriro adzakaita kumusha kwemurume wacho kune vanhu vari kushereketa vachikonzera matambudziko kuvana ivo vacho pamusha pemurume wavapo vakatobva vachiita zvekudzingwa nehama dzemurume vachinzi muri kushereketa ndimi maurayi remurume but hama dzacho dzine maitiro adzaiita ivo kubatawo mishonga vakabata zvechokwadi asi
kushereketerwa kwavari kuitwa vana inzira yekuti vanhu vakuwana mukana nekuda kwezvavaimboita sei zvavaimboita. Saka alright, enderai mberi. Ndo chete nyaya yacho yandinenge ndiri kuti kana varivo kahiti kandiri kuziva zvangu. Ndofunga nezuro pakanga pakaungana vanhu vazhinji, vamwe vakanga vakufunga kuti zvinhu ndezvavo, asi inini sekuvabatsira kwamakavaita zvinhu izvi, since makati vachazvionera pachibva pamuko paine mupurwa nezvuma, zvingava zvavo here kana kuti zvinhu zvemuvenge ari kutumira? Handina chokwadi chekuti ndezvavo because handambobvira ndaudzwa kuti vane zvinhu zvavainazvo. Yena ndiri kukunzai. Handina kubvira ndaudzwa kuti vane zvinhu zvavainazvo ende ivo kana mukavabvunza handina zuva randakavati mune zvinhu zvamuinazvo, asi vanga vachishandisirwa mishonga yavanga vachishandisirwa nehama dzavo nehama dzevana. Saka ndomamirira azakaita papongo. Alright. Pane vamwe vanhu vamunorangarira here vakauyawo zvichida pamwe nematambudziko akaita kunge iwaya ari kusangana nagogo, ane minane mishamisa kumuka pamba paine mupurwa nezvuma, vamuchiri kurangarira mumusoro? Ndinganyeti wezi inini zvandenge ndangoudzwa ndo zvandoita panguva ipi iyoyo. Maitiro andakaedzi ndiite inini handiti, vakanzizwa nezvo ndofunga pamwe inini kana Mwari akakuunzwai zvinhu izvi zviri kukurwisai izvi handiti, kana tikaita munamato zvimwe Mwari anogona kukuyambutsai, munogona kuzviona, but handa kuziva kuti vanozviona sei kana kuti kii chinoitika handiti. Alright. Saka iwo maitiro zvakaitawo handizozivi zvangu kuti chii chakaitika handiti kunepa ipapo. Ndichitaura nagogo, vane mwana ane makore 4 achirwara. Vaiti kubva pamatanga kuvabatsira dambudziko rekurasa pfungwa raanga ari kusangana naro, vari kuti apora ave nani. Chii chingava chiri kukonzera kurwara kwemwana kwepfungwa? Chinhu chakakonzera kurwara kwemwana kwepfungwa handiti, mwana uyu kumusha baba vake mukuparira kwavakaita, baba vake vanga vaine mudzimu vanga vainawo, vapatorwa machira akatorwa ivo vachidzingwa mumusha imomo. Machira aya baba vacho vakaita zvekuurayiwa nehama dzavo nemishonga, iri nhau yekuda kuti vatore mudzimu upi, vatore mudzimu yawe, vatore mudzimu iwoyo handiti. Ndobva vapindura zvavakapindura izvi, mukupindura kwavakaita zvavakapindura izvi, hondo iyoyo ine mwana wavo mumwe chete wayakatouraya. Saka apa chinhu changa chaakuitika manje ndechekuti mwana uyu mukubvutwa kwaanga akuitwa pfungwa kana kupenga kwaanga akuitika, inhau iyoyo yanga yakapindurwa. Vana ava vari kuseenzesa upenyu hwevana vapi? Hwevana ava. Ndo nyaya iripo. Saka mwana wavo wekutanga chaichai akaparara. Meno mapararo akaitwa ivo vakaudzwa maudzirwo avakaitwa nemweya, akangoita kunge munhu adyiswa here ndobva aparara. Saka izvi manje paakaparara mwana uyu, hondo iyo yanga isati yatopedza zvairuda kuita, ichiri kurwisana navo. Saka mukuvakirwa kunamato kwavanga vachiita, vakaudzwa kunzi Mwari anofanira kuti kundisa munyaya dzipi idzodzo, munyaya idzodzo. Saka kukundiwo kwavo ndokwandasingazivi kuti Mwari achavakundisa sei kana kuti vachabuda sei, but mwana uyu kuve nani ende ndakavimbiswa nemweya kuti anoita rai. Vamwe vana vaitofunga kuti ndiamai vavo, ndivo here amai muchiona mumwe? Havasi amai. Uye inini pandakaudzwa chaivo ndikati amai ava vane chavainacho, ndinge ndanyepa, but vari kutakudzwa zvavari kutakudzwa zviri kutokonzeresa, because chinhu chaachitodiwa ndechekuti panofamba vana ava vamwe vacho vanogona kuti udzonza amai venyu nababa venyu vane zvavari kuita sei, zvavari kubata, but ivo vasinawo chavainacho chiwani. Madzibaba, ndingada kukutendai nenguva yenyu, asi ndisati ndakuregerai kuti muende, ndinoda kuziva kuti mamwe matambudziko imimi amunobatsira akamira sei? Inini zvinobatsirika baba. Ndofunga chinhu chatingangotaura zvakanangana nemhepo dzekugadzirwa nevanhu, izvozvo tinozama nepatinogona napo. Mwari kana atendera
weze zvinhu zvese kuti uyambuke ndimwari. Ndatenda baba. Saka vanoda kukubatai vanokubatai papi? Ndandisati idzodzo nhamba dzangu idzi but ndandisati ndamboita handiwanzoite zvangu zvepafoni. Vanhu vanongouya pamafoni. Alright. Saka ndinokumbirawo nhamba dzachona mudzidanidzire izvezvi. Hello. Kana muchidzirangarira nemusoro. Nhamba dzefoni. Idzodzo nhamba dzamuinadzo idzodzo ndo nhamba dzacho. Alright. Kosowe renyu rinowanika kupi? Eastview phase 18. Eastview phase 18. Sangano racho rinonzi chii MadziBaba? John Masowe chishana. Ndatenda hangu MadziBaba. Ndatenda baba Mwari ngaakuropakadze. Alright. Manga muri Sly Media TV ndinokutendai nenguva yenyu yamatipa. Ndatenda babongo. Sly Media TV, building bridges.